kuno kune kamukadambudziko kari kuno kufuti kekuti vanhu vanopiwa kuti ukapinda muchipostori ilicense yekuti unokwanisa kupika on anyone waunoda at any time. No, inini nasenimrod zvakawirira kuti anenge apara mhosva yake kwangu kudari mupostori auya ndichamutonga ndamutonga ndichataurira mutongo una senimrod kuti munhu wako ndamupa mutongo wakati mhosva yake ndeyakati. Takawirira naizvo ndasenimrod. Saka chizoro kana uri mupostori ukaroora mwana ari below the age of 18 kana kunhumburisa mwana ari below the age of 18 St. Nimrod haakumiriri ba, uri wega munyaya yani. Kambwa panotengeswa kai kese kanodhaka kasiri pamutemo, make it a criminal offense. Record that person, report that person kumapurisa, then mapurisa will take action. Kwa mtasa tikuti, we also want to declare this a drug and substance abuse free zone. Tite sandizi. Saka wanchatanga kusunga ndimi masabhuku acho. Because masabhuku acho ndimi rutengesa futi tumbwa. Ndimi rupa vanhu pekuitira matax shop ekutengesa tumbwa. Ndimi futi murutonga nyaya makamwa tumbwa. Ndinese masabu. Matomuona kapandakana kuti ndimu rudhakwa ndimu rutaseze. Matomuona kakadhakwa sabu matomuona kaiswa kadhakwa. Amungachengeterwi mwana wenyu nababa wepa next door. Saka isusu ngatichengete vana vedu. Ende pakuchengeta vana vedu ndo pari zvati kutaura izvozvo. Kuti isusu sevatungamiri vematunhu ngatigare nevanhu vedu pasi. Tione chakanakire kuite zvinhu zvakanaka mumakommunities medu. Kuti madambudziko atinosangana nawo HIV iwawo ekurodzwa kwavana emadrugs and substance abuse aderere. Nekuti tikasakazviita izvozvo tine dambudziko pamberi apo. Handiti tikunzwisana. Saka imimi nesusu tine basa ndizvo ka. Endi basa racho harizi nyore. Handiri kukunyeberera harizi nyore. Asi tichaedza nepatinogona kuti tibatsirane kuti tifambe zvakanaka. Tigone kuti matunhu edu mwatinobva mavillages edu atinobva zvinhu zvikafamba zvakanaka nyika yedu inobudirira sevanhu muZimbabwe. Nekuti izvozvizvi hatisi kuchatsvaga masolutions kana kuti zvinogona kutibatsira zvinobve kunze. Tautotsvaga masolutions atinoigone kuti anoendeka patinogara isusu. Hapana munhu achauya achiti mubhuku ramukanana ndinoti ndimugadzirire zvakati kana ndoti vanhu venyu vagare zvakati. Ai, isusu ndisu tinofanira kuzviita sevatungamiri venyu vematunhu. Nekuti imimi ndimi futi vanobate mirau yehurumende. Endi kuona kuti zvinhu zvafamba zvakanaka. Handiti